yangu yandauya naye panapa. Takulisaya mani. Nyaya yangu yandauya naye panapa. Ndeyekuti tinetsana nomurume wangu varume vangu ndivava. Nyaya ndeyekuti yakambotongwa kuvhire. Mai. Samuni manyoresa kuti. Ndanyoresa kuti uroi. Vakandibata vakanditi uri muroi. Chitabu. Shamari. Wazozandara. Zimeo. Anzichi. Anzakandini muroi. Nizere. Taura iwe kusakwa. Zvakaitika ndezvekuti pamusoro yeda. Zvakaitika taurisa vanhu vese vada kunzwa. Zvakaitika ndezvekuti amai ava pane umwe musi ameno wanonamata nawo wakasvika kumba kune mukadzi wangu wechitu. Wasvika kuya ndokutaurira mukadzi wangu wechitu yatsananguro. Tsananguro dziya dzataurwa sokuti kudii tsanangura zvakaitika zvacho. Vakatsanangura vachiti hanzi mukadzi wangu wechitu ameno murume waidanana naye kudhara ndiye ari kuda kuponda inini. Zvadaro zviya tobva tati saka toita sei. Iwo ndobva ndavati saka handei kupi wabva wandiudza wakati aiwa handei kune muprofita upi iye tobva taenda ikoko tiri tuna iwayo. Tasvika ikoko ndounobata futi tsananguro dzipi idzodzo. Ndobva ndati manje tsananguro dzaye munhu wacho haapo. Zvazvadii kuti nini ndichifamba nemukadzi wangu wacho wechitu kuti ndizwe tsananguro idzi iye aripo azvinzwire iye sezvo akambozviudziwa pamba pake. Tobva taita sei? Tobva tadzoka kumba. Ndobva ndanoudza mukadzi wangu wechituya kuti nhau iripo ndo ngatimbofamba tinzwe kuti zviri kufamba sei. Tobva tafamba. Ava ndaidzoka ndichivapa feedback kuti kwataenda kuya tsananguro dziya dziri dzasiyana. Tsananguro dziriko dzasiyana nedzatakabata dzipi dziya. Ava wabva wati ndazoendawo inini ndabatawo tsananguro dzekumusha kwangu inini. Tsananguro dziya ndadziudziwa wabva ndazozi wozodzoka nei nemunamato. Ndakapiwa munamato ndikazi unozodzoka nawo. Pendakazodzoka nemunamato uyu ndopendakasvika kupiwa zaiwa ndaona imi baba munechi nemadzimai enyu tu. Asi mudzimai wenyu mukuru ndaona pane ari kuti ari kuda kutsvaga mushonga wekuti murume adzoke kumba. Ndiri kuudziwa nemadzimai aya kuti ndaona murume wenyu madzimai enyu ekutanga vari kuti ndiri kuda kuti murume wangu adzoke kumba. Asi kudzoka kwaari kufamba pane munhu waari kufamba naye. Munhu waari kufamba naye ndaona asi wapiwa mushonga uchinzi ndiwo kuti murume wenyu adzoke kumba. Asi mushonga wachapiwa unouraya. Ndokudzoka ndobva ndanowaudza kuti ndo nhau yendafambira ndaudziwa nhau ipi iye kuti mimi muri kunzi makaenda kuSuez. Makakuenda iri kuSuez. Wakati wakaenda. Ndikati makaenda nani? Ndakaenda naDheri. Ndikati aiwa haasiriye munhu makaenda naye. Imi ndiudze chokwadi munhu makaenda naye. Saka ndonyaya vari kuti ndakavabata uroi. Ndakava ndichingovapa chenjedzo chete kuti kwamuri kuenda iko mushonga wamuri kunopiwa mechiti murume wangu adzoke kumba. Muchapiwa mushonga unoita sei? Unouraya inini. Saka inini nekuhwarawo kwenda ndichiita nguva dzacho ndakabva ndangoti pamwe mushonga waye ndakatouchisiwa. Ndobva ndatoti ini madzimai panapa ndichaita sei? Beta ndimbonogara kwaamai inini. Kubva ipapo ndaenda kungogara kwaamai inini kusvika nanhasi. Asi kumba ikoko ndirongopota hangu ndichiendawo zvangu ndichinowaona. Mubvunzo wangu wongozvidzowa kuti nhoroondo yako ndaidzi. Asi ndikubvunzawo kuti wakavananga zvishuwadi here? Aiwa handina kuvananga. Ndaiwapa chenjedzo yekuti kwemakaenda muri kunzi muchapiwa mushonga mechiti ini ndidzoke kumba. Asi mushonga uyo uchauraya. Wakaita basa risiri rako. Muprofita ndiye anofanira kunge achiudza amai mabasa ani. Iwo waifanira kuuya kumba. Wasvika kumba kuti madzimai handei kunoshandirwa. Musvika kunoshandirwa kwe wobva wagara saizvozvo zvatakaita. Muprofita otanga basa rani. Saka iwe ukazvita muprofita
amai anhasi wakuti wakandinanga asi muprofita asara kunze anova ndiye munhu akataura nyaya wakatadza kushandisa uchenjeri wokuziva kuti muprofita ndiye anofanira kunge achitaura maziviro anoita se aanoita nhasi iwo ndiwo runzi wakavananga nazo plus kuti mimi mainzi mudzoke kumba asi makanga mabva kumba nawe kuti takati chinetsana futi nenyaya yekuti inini takandatora mamwe madzimai kweta pamukutange maigara nawo mazobva makuenda kugara kwamainini aiwa zvakaitika ndezvokuti matokunzi mudzoke kumba aiwa ipapo ndaingoti ndikaenda kumba kwavo ndoenda kwaamainini kwemukadzi mudiki neneiwayo pamusoro iyi vanonyepa kubva musi vadaro handiti kuti uri kuda kundiuraiwe vakatoti ndakatotenga jira roredi randiri kutogarira inini nomukadzi wangu atova uno jira roredi ratodzwa kumaprofita mukadzi wangu ano chibundu muchibereko ukamisa chibundu muchibereko ivava mhepo idzi kana dzauya pajira ndogarira kana dzakuya mhepo dzako dzosvikira pajira nomukadzi wangu ndakati nhasi inini muno chokwadi ndoita izvozvo inga waniri takatongwa zvinyaya yakapera handitika kukuvhireji ko imi makuzoti nhasi ndinokutsvagirai kana kuti ini ndikuda kukuurayai ko chipari chenyu panga mambutanga kuchiita zvakanakanaka ko chazotadzika papi pandaitsvaga mushonga wachoyo kana kuti ini ndoda kukuurayai vakati aiwa hazvingamborambika unotondiuraya sekuti hazvina basa izvozvo sekuti ini ndatonototi bheta upenyu hwangu ndaitiwa kumaprofiti ndasariwa naakakapisa ndikatorara pano ndinotofa zveshuwa vakabva varongedza bhegi kurongedza kuenda zvachose kusvika ipapo handivaoni havauyi ndinongogarawo ndega ivo vanogarawo kumukadzi womudiki havauyi havatotsika ndakakorora chibage ndega ndakavaudzawo ndichingodzose kwachiameniyo kuti ndiyo nyaya iripo sababa nawo chibawo chatakarima tikorore chibahwe vakaramba ndakati inini masunflower ticheke vakaramba zvese ndakakorora ndichitsiga nomusoro ndichiendesa chibage kumba masunflower zvese havana kana kutotsiga vaishanda kwavakadzi wavo ndobva nangoti aiwa rega inongozvishandira zvinhu zvangu hapana chokuita kusvika ipapo adzimai mazozvazvaura enda zvinzi mupona pane pamupona yandiripokana ipo kuti vari kuti ndakawananga huru handina kuwananga huru inzwi wakashangwa iwe kwaunzwa tipika wabva uya kuburitsa iwe waifanira kumirira kuona kana kuti zvanzi madzimai handeitotobatsirwa kwawakabatsirwa ipapo wobva nomuprofiti saka iwe kuburitsa kwakaenda kuchidza madzimai ndokatowananga pamusoro chakamira baba vazvidisi kutendera tikuswerizo zvanavo mukuru agara pamukadzi achada akushandisa muprofiti pamberi iyeoina museri mukadzi akuise mahasha muda ndochokwadi asi marambe vaona mukadzi wako haasiri wongurudu mukadzi haasiri kuti akura ndiwamukudza iwe statement yenyu hai ndiwamukudza aiwa avakakuruzwa wasi ndowaakati sadaro magara makore manganama 23 years makaonana munotone vana mese hatina zvirivo vakati mwanaatinavo vana vangu kudhara unomuda unokumuda komba macho chazomudzokera siwo chichikakuurai sei ibvo wanzwa mubvunzo wabvunzwa ndinoda kuchenjerawo nomwa kuchenjera saka nomwa kuti asi nomwa kubika wega zviri nani saka mukadzi woti mudii manje pano ungachenjere zvokuzvibikira wega anonga kubika ndiripo ndichiona kuchirara naye techidya pamwe chete kana hembe dzava vanotora vakati dzina mushonga dziri kumba kwangu izvo zvaiti tichadzitora tienda kumapostori nadzo tichifukiwa mushonga dzototi dziri kumba kwangu oraiti mama unodzoka musatu